MP uya wakuda kusungirwa repi otiza hazvina kumira zvakanaka kusangana kwataita paKulian TV ndadzoka manje ndine nyaya iri kupisa panapa. Munoziva nyaya yemukomana uya anonzi Muchidziva uya handiti pakanzi rape allegations chinchi saka iko zvinhu zvari kunzi haasi kumuona saka atonzi akutotsvakwa. Timu rakawanda tirikutaura zvekuti tingati timu redu rinofambira nyaya vanenge vachitsvaga vanhu ava vecriminal investigation department ava munovati maCID I'm sure. Saka timu iro ndorinze arakutanga kunovhima manje kuti vanyatsoti ngaachiuya aite sei ataura because hanzi kubva musi pakanonzi achinotaura vachinobata vachinonzwisisana nyaya dzavo vachita sei foni yakabva yangodzima kuti achizikanwa kuti achiri muZimbabwe here kana kuti atoenda kuhome ground yezvipande kwayo kunotizira mwana wese kwazvakareva I don't know. Pamwe anogona kunge ari kusaidi kwatiri kunoko hatizomboziva kuti where he is right now. Ndo nyaya iri kutenderera panapa. So pandasangana nenyaya iyi ndatoshamisikawo kakuti MP uyu bozi nini all along naitoti ayo vakamubata vakasungwa kudhara izi apo amene kuti iskillful ripe rakaita asikuziva kuti tingati akaita zvekupukunyuka kana kuti akaita zvekuita sei. But inini masanganiro andaita nenyaya panapa ichitaurwa nepabepa nawo vari kuti Honorable Happy Muchidziva on the run, authorities launch manhunt. In a dramatic turn of events, it has been confirmed that Honorable Happy Muchidziva, the Welshman CCC Party Member of Parliament for Glenville North, has disappeared and is now actively evading law enforcement authorities. The Zimbabwe Republic Police ZRP National Spokesperson Assistant Commissioner Paul Nyati has disclosed that Chidziva is wanted in connection with a rape charge. The Criminal Investigation Department CID in Harare has launched a full-scale manhunt for the MP who has not been seen or heard from since he was conducted by the police. Chidziva mobile phone have remained switched off and all efforts to reach him have been unsuccessful, leaving the authorities in the state of high alert. The sudden disappearance of the MP has sparked the widespread speculation about the whereabouts and motives. The ZRP has emphasized its commitment to locating Chidziva, urging him to come forward and cooperate with the ongoing investigation. As the search intensifies, the public remain on edge, awaiting further updates on the unfolding situation. The case has cast a shadow over the Welshman CCC Party and the legal and political implications of the alleged are yet to be fully understood. The authorities continue to appeal to the public for any information that could assist in locating the MP. Dunya iri panapa man. Dunya iri panapa. Vachidziva vatori parani. MP uya kumbobuda jamba vanhu mukazaka video yoda jamba. Zimbabwe. Now we understand kuti sometimes munhu anogona kumhanyisa zvinhu kumberi akaudzwa kuti ari kutsvagwa ari parani anokwanisa kuzviita kumhanyisa pfungwa cheko kunowanza kuitika vanhu vakawanda pane inonzi panic mode ukakunzi toda kuda dero bvongo kuti it's abduction havasi kuda kuti tidaiso ava unotanga kufunga zvinhu zvakawanda saka the next thing unobvongo kuti ungodzima foni yako. But the funny thing manje kana kuti the bad part amene tingaiti chiba mukomana iye DMP ka saka ku parliament kunoda kutoendwa. So I think anogona kunge ari kunyatsoziva kuti pamwe ma charges acho ari kupuwa aneka uchokwadi amene zvazvinenge zvingori anogona kunge zvirizo zvinenge zvapinda zvakazara mupfungwa dzake nemumoyo make saka anobva angoti the best thing ndinga nditese rekedza ndiitese ndiridze matai panapa. Ndo zvinhu zvandiri kuona zvangu panyaya iyoyo. But inini chandakonzwa ndikuti mukomana ari kutsvagwa saka atonzi ngaauye kana aripo ngaataurirane. Haina chichoka chikawa chapfuka yazviyazvo. These guys vachijamba vachitaura kuti
isuswere oh hayi ndeno zvadhakwa anyway muri yeZimbabwe ndangondidarike nepanapo ndikuzivise ndikupe update pazvinhu zviri kuitika ndo situation iripo iko zvinhu zvetiri kusangana nayo yatiri kunzwa ndo nyaya dzacho dziripo pari kunzi mukomana ari kutsvagwa asi tawanikwa ende ari pama1 saka pakatombotsvagwa kuti maefforts ekuti vatombotraya kuita get in touch naye because phone yange yadzima but dololo hapana saka vakutomboita zvekumovhima amen mune wose nyaya